Ini ndini shepherd njerere. Tipano pa njerere village. Ndiri mwana wa sabhuku njerere. Bankuru wangu ndiwo sabhuku. Ndini ndakasangana nechiitiko ichi chekupisirwa mumba na baba. Pakashaika mwana wangu naadzimai vangu. Ndivo vakashaika ipapa. Zvini zvakaitika mushure mekunge ndambosungiswa twigs dzakadarika. Ndapomirwa kunzi vauya vakaviga waya kuva waya kuri kuyadhi kwangu. Baba ndokubva vamhangana kumapurisa ndokubva ndasungwa ndikagara ndikandiswa kwamurirwa kujeri ndikagara murimandi. Kwakuzobvisirwa bill out. Nyaya yacho niriko haisati yapere chazotongwa musi wa 17 February. Saka ndabva ikoko ndabviswa bill out. Kwakuzouya ndopa ndakazosangana nechiitiko ichikusko pisirwa mumba. Chiitiko ichakauya ndakanzwa husiku na 3 o'clock. Padhopa angu kuti varikufamba munhu. Kwakuchimuka kuda ndione kuti pane munhu here. Ndisati ndanhinge ndopa ndakanzwa padro krepadho kubatwa. Saka ndichida kuti ndichikodaro ndibva ndanzwa moto kuti fu wapinda nepasi pedo. Wapinda nepasi pedo ndakada kuedza ndione ndikabude nepadho iri paya. Ndakaona moto wakawanisa zvekuti uye ndakatya kuti pamwe ndikasikotemwa nedemo kunze. Ndopa ndakatanga kurova window raiva riri kuraiti kwemba. Kuda kuti ndione kuti ndikaedze kubuda naipapo here misi woite miri kuti mhuri yangu ichibuda nekoko. Saka zvino ndichangorova ndikudaro window ravhurika rose. Ndakada kuti ndinge ndichienda pawindo paipai. Ndopa vakadaidzira adzimai vangu vakataiwa. Musabude vari kuuya nemabhodhoro. Baba vakabva vauya nebhodhoro vachisikokanda raiva rine parafini yaive irimo. Kwakusiko ndirova pazinapo. Zino riri kuzunguzuka ndokutsemuka nemukati mamwe mabhodhoro ndobva auya mumaziso neparafini yaiyi. Moto wakanga wazara mumba zvakanyanya fani. Ndopa ndikatama ndikachiramba ndiri munomo. Ndikapedzisira ndakubvira. Ndopa ndakabata bango repadenga pemba pandinoganhura 2 rooms dzachoni. Ndokuchitsika pamudhuri unogamura 2 rooms. Kwakuchizosimudza makumbo. Yaive imba yehuswa. Kwakuchisimudza makumbo. Kwakuburisa makumbo nemuhuswa muyamai pamusoro apo. Apo huswa wanga uchibvira? Waibvira. Kwakuchiburitsa makumbo nepahuswa paipai. Kwakuzoburitsa musoro kunze. Handira kuenda nekumberi kwaipiswa ndakazoyerera nehuswa kuseri kune kuti kumberi uku ndaitya kuti ndosikotemwa nedemo. Kwakuchizodzikira kuseri. Demo iri maitorioona here ramukuti maitiwo kuti maitemwa nedemo? Ndaingotya semunhu ari kuita zvozhi waanenge ane zvinokuwadza zvakawanda. Vane mashoko here avaitaura mamainzwa baba apa vange vari panze apa? Pavainge vari panze vainge vasina mashoko avainingi nasi vaingopotsira mabhodhoro nepahwindo patanga tapasa chete. Alright. Pamakabuda imimi chii chakazoitika? Pandakabuda inini baba vachida ndibatsire mhuri yangu nekuseri vakabva vatanga kundipotsira mabhodhoro aya vaiti vakapotsira vachikanda nemachisa aya kuti vandidhingine vachiuya nedemo vachinditandanisa. Munguva iyoyo ndichidaidzira kuti mhuri yangu budai, mhuri yangu budai. Ndokuzobuda kwakaita mhuri yangu yokuya kuya. Yotanga kuteera nekwandaiva ndiri kuya. Ndobva pavasiyai ndokuchidzoka kwakutanga kusikotema kwakusikotanga kutema mwana. Pavakatema mwana mudzimai ainge akamira achinhingirini akada kuti achizotiza ndopa akarohopa chidyapa kwakubva azotemwa ndokuchifa kwaakaita ikoko. Asi imimi daka renyu ranga ririrei nababa? Baba vainge vatengesa minda yavo ndopakatangira vatengesa minda. Saka vatengesa minda vakasungwa nachief chikwaka. Chief chikwaka kwakuzotidedza kudare kwavo ndokubva vatibvunza kuti mwana wako ari kuzviziva here. Ndikati kwete. Saka kubvira ipapo baba vakatanga kuti ivo vane ndopakatangira ruvengo rwavo kusvikira vazoti vazouya kuyadhi kwangu kwakuviga waya dziya dzetambo yeterefoni yakudhara iyai. Vakabva vafonera mapurisa kwakuchienda kumapurisa ndopakabva daka racho. Asi hamuna kubvira here mambogara pasi kana kuti magadzikwa pasi nevehukama kuti munge muchiyananiswa mimi sababa nemwana? Baba vairamba kugadzikwa pasi nevehukama nekuti enge ange munhu wekuti muraini mose hapana vaanowirira navo kunyange ana baba vakuru ana bamukuru. Vanenge vachitonzi ndokurovai ndokuita sei. Tinonzwa pachishona chedu kana pachikaranga chedu pane shoko rinotaura kunzi baba ndibaba. Imimi hamuna kuda kutaura here danho rekuti munge muchisuduruka kuti hondo iyi inge ichiperawo? Kuti ndinge ndichisuduruka pano ndakatya kuti ndizenge ndichisuduruka nenhau kuti ndakatya ndikasuduruka ndikanda ndinogara kumoko. Vaikutora waya dziya dzenhingi dzavo vondivigira futi ikoko. Vobva vanomhangara futi kumapurisa kuti kuita muone kune dzimwe waya. Mapurisa ozoti saka ichokwadi ndodhiri racho raanoita. Saka ndakabva nani kuti ndichisuduruke ndichabva ndangonzisusa ndinogara mujeri futi 10 years sedzavaida kuti ndingogara ikoko.
Asi chiitiko ichi patasvika nhasi chakakubatai zvakadini kana kuti chakakudzimbai kana chakakuradzai zvakadini? Pari zvini chakandidzimba kwazvo uye ndiri kutoshaya kuti panapa ndichange ichinasogara sei nezvakaitika zvese izvi nekuti zvinhu zviri kundirwadza zvikuru uye panenge pachizogara pachindityisa zvikuru sepanzvimbo pakafirawo vanhu. Chiitiko ichi mushure munge baba vaita zviitiko zvese izvi vakazoita sei? Baba vaitika zviitiko zvese izvi vakazoenda kumba kwavo pane mabedroom mairi aripo pazasi pamuri kuonapa. Ndopa vakazosvika kune rimwe racho riri one room iri ndoma vakasvika imomo vakazonwa mushonga vakabva vafira mukati imomo. Tiri kunzwa kuti pavakazofa vanga vasina kunge vakasimira. Hamuna kunzwa kuti zvanga zvafamba sei? Hatina kunzwa asi takangoona kudaro pavakafa vanga vasina kusimira saizvozvo. Ndonzi Shungu Mhere, ndogara munext village mama Chingauta. Inini ndichitanga kunzwa pakaitika pechiitiko ichi ndakanzwa kuchema kwevanhu. Ndamuka pandamhanya ndakaona moto imba ichitsva. Ndichimhanya kungodaro muroad imomo ndakasangana nemukomana achibuda pamba achimhanya achidedza kuti mhanya munobatsirwa mhuri yangu yekutsvira mumba. Saka ndakasvika pagedhi ndikaona moto imba ichiva ichitsva. Ndamira pagedhi ndakatora nguva inenge 10 to 15 minutes ndiripo pagedhi paya. Ndakazoona baba vachibva nekuti kuseri kuleft side kwemba vakabata demo ravo vanga vakapfeka hembe yavo vakapfeka trouser ravo vachidzika vachienda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo ndakatora dzinenge 15 to 20 minutes ndakamira kugedhi ndakazonotora torch nedemo rangu kuti tigone kupinda tigone kuasista vanhu vakanga vari mumba tichifunga kuti vanhu vagona kunge vatsvira mumba. Tichipinda tichirova torch takatanga kusangana nemwana ari kunieri kugedhi akangodonha akatizii. Ndakasikobata mwana ndavamusumudza mwana abva atanga kuchema. Ndamhanya nemwana kuroad kwangu nevanhu vakaungana vanhu vazhinji vakatya kupinda pagedhi. Ndavapa mwana kuti mhanya nemwana wechipatara mwana achiri mupenyu. Mwana uyu mhanya wechipatara anga aitwa sei? Mwana uyu anga atemwa nedemo pamutsipa. Saka takamhanya kuti anga achiri kufema achiri kutochema. Kati mwana anga amhanya wechipatara. Tsvagai motikari mumugwagwa, tsvagai motikari pachikoro mwana achimhanya wechipatara. Isi takaenderera mberi nekutsvaga amai. Tikasvika mumba moto paitsva imba tikasikovheneka mumba tikaona kuti mune light ranga rakachena. Taingoona kuti magumbeze ndiwo atsva nemudziyo asi makanga muratidza kuti mamusina munhu arimo. Patakazovheneka kuleft side kwemba kukuri kumunda uku takaona mai vakarara ikoko vakarwa. Tasvika pai tikaona kuti mai vanga vatoshaya. Amai vanga vakapfeka top vanga vasina kusimira kuzasi vasi vanga vatoshaya. Tatazotora chinguva chinenge 1 hour tichiedza kuti tosvika here kumba kwababa. Takazoenda zvakare kumba kwababa patasikosvika patasikorova window rekupa bedroom pa main bedroom mavanorara tikaona mumba mune makanga makawaridzwa magumbezi asi mava musina munhu. Tobva tanzwa kunwa kwemishonga womakonzo takagona kuzoenda kubedroom kuone room tobva tasikona pakakiwa nemukati. Tobva taisa demo padoor pahwii papadrop vatarova neboots dobva ravhurika vataona baba varimo. Baba vanga vatoshaya asi vanga vasina kusimira asi pava nemushonga chigaba chihombe chemushonga wechibage womakonzo iyoyo wechibage ndowanga urimo ndingati ndo zvakaitika panguva yatakasvika. Makasvika baba vakatitasa vasina kusimira zvii zvakapinda mupfungwa dzenyu uye makave nemubvunzo yipi? Takanzwa kurwadziwa nekuti baba vakanga vasina kusimira. Baba vakanga vazvimesa zvokuti nemazira taivaita hatina mupfungwa kuti vangasvika pachiitiko chakadaro. Asi mimi semugari womunharaunda idakarei ranga riripo pakati pababa nemwana? Baba vaida kuedza kuti vaimboti mwana hasi wangu. Isusu tichizoona takaona kuti mwana munhu akanga achidefenda minda kuti minda ingatengeswe. Asi baba vakavaida kuti mwana dakaenda kusaidi kwavo kuti minda itengeswe. Saka vakaona kuti mwana hasi kuwirira neni ndokuda kuti vabvise mwana panzvimbo kuti anze mwana hasi wavo kuti vagone kuenderera nekwechiitiko chekuda kutengesa minda. Asi mimi sevagari munharaunda chidzidzo chipi chamadzidza maererano nechiitiko ichi chaitika mudunhu renyu? Chatadzidza isi chekuti ndakadzidza kuti ukanzwa vanhu kana kuti mhuri mbiri dzichinge dzichikakavadzana edzai kuti mugone kubatsira mhuri nguva ichiripo. Nekuti chiitiko ichi chakaita nguva yakareba tichiedza kuti chichinzwa. Baba vachitaura kuti ndichaita makuva mairi kana mana asi pandichange ndava kuzviita izvi musasvike padhuze nekuti ndinenge ndisisaziva kuti vandichatema ndeupi. Saka takaona kuti kugara tagara pasi tabatsirana tichiri vanhu vapenyu tisati tasvika pachiitiko chakafanana nechichi tinonga kutibatsira. Asi tiri kunzwa kuti baba vanenge vakasiya vakanyora tsamba. Makasangana nawo here netsamba iyi? Tsamba ndakaiona zvangu asi nini kuti ndinyatsoiverenga handisati ndaiverenga asi tsamba iripo. Asi kuverenga makaita mashoko api amakaona mutsamba iyi?
Samba yakangonyorwa kuti ngozi yanda kusira iyi mikwanheya iyi. Iyi ngozi kana muchigona kuiripa munenge muri varume. Uye nhaka yangu vakagova nhaka yavo vachipa munin'ina wavo asiri wemumba mavaberekwa vachipa munin'ina wemune imwe imba anoratidza kuti munhu wavakanga vachizembera naye pakuwirana kwavo. Uye zvakare magamuchirwa sei nekumuroora kumba kwemuroora uyu akashayika maererano nechiitiko chakaitika uye nekushayika zvakare kwemwana? Kugamuchirwa kwataita isu ndiko kuti takaenda tichinoedza kutaura nehama dzemuroora. Pekutanga zvinhu zvanga zvakaoma nekuti vanhu vaichema vainge vachirwadziwa asi takaedza kuti tigare pasi tisangane pakati. Vakataura zvavaida vakati vada mombe 10 tikachemana vakasvika pa 5 tikachemana pari zvino takakwanisa kuva pamombe 3. Kureva kuti matoradzika zvakanaka? Taradzika mutumbi mune zvakanaka. Ko mwana? Mwana asati atorwa ari kuchiri kuchipatara. Kuchipatara kuri kunzi mwana anofanira kuenda ku postmortem bari nyatwa saka madetsa asati anyatsobuda kuti zvinge zvinobuda deti rabuda ndira baba ari kunzi vanogona kuenda musi wa 6 June. Mungatsanangura here tikunzwanzi pane nyaya yechipini kutsanangurika pakati pevaviri ava baba nemwana? Hongu, nyaya iripo ndeyekuti baba vanga mudzimai wavanga vachigara naye anga achigara nemwana wehanzvadzi yavo anova ndiye muroora akazenge atorwa nemwana. Mwana akazenge atora muramo aitwa muramo nababa ndiye anga mudzimai wababa. Saka baba vaiedza kuti handimuti muroora muramo wangu nokuti vaimbotamboona ichiramo. Aiso here inove nyaya yakasagisa kuti tisvike patiri nhasi? Takabuda kufunga kudaro asi baba vai vakataivabvunza vaiti nini muramo ndanga ndisingadini zvake.